musoro kungomuka kuseni ndakagerwa musoro pesapa totadziwa kuti ndakagerwa nei ndova chaivo kutomuka ndakagereza zvimwana wangu marimwe zuro akamuka futi akagerwa musoro apiyo moyo pandakagerwa nhova yese yakagerwa musoro ndandakatorukwa musoro. Imi kufunga kwenyu chii chiri kuitika? Ndakatoshaya kuti chii chiri kuitika handitozivi kuti chii chakaitika ini. Ko nawe mambotaura? Vanhu vakutorerewa mabhurugwa mukati unokomuka bhurugwa rako pasi unozviona riri mumatoireti kwevamwe. Zvane nguva yakareba sei zvichiitika? Zvane taimu zvichiitika muno muhopwewo. Alright, tikutaura nani? Ndonzi Betika Sokamwe. Unonge wakachengeta monaki unozonoona bhurugwa rako rakutotamiswa nevana kumahumbwe woshezewa chowanonoona bhurugwa rako otora munhu wakananga kumba kunokuta ko chiri kuitika tiri kushaya izvozvi kwapinda nhau dzogerwa musoro kuseni unonge wamuka musoro wakagerwa bvudza urione kana kuti uone twagerwa nani hauone saka zvikuitika muhopweyo tazvishaya takamboshedza vanhu kuti vavatibatsirwa nhau yemabhurugwa tikamisa mari yakangoenda kana takabatiwa hapana saka apa tichasvikepi tichingoramba tichitogerewa totorwa mabhurugwa tosvikepi. Ndiani anotora naye? Ndiani mama? Vakatijira mari yedu vanhu vakauya vagaura akaya pakutanga mari yedu ikaendera mahara nanhasi vanhu vachiri kutorwa mabhurugwa mukomboni umu vanhu vari kugera musoro vana vacheche vazukuru vedu vari komuka vakagerwa musoro hapana zviri kubuda saka tiri kuda vanhu vemweya vasingatijire mari vane mapepa muye nawo kwatinge chikadzi iri kutorwa saka habhasisina takungopfeka yevarume atanga kumuka ndeyakutotanga kupfekawo ndo zvaakutoitika. Aita sei akamboitika kwachifinjelele rakatoita dambudziko rakanetsa rekuti madzimai aifuma achiwana mbatya dzemukati dzakabviswa sezvandiri kungoona zviri apa zvazoextenda nekuti vari kugerwa munhu ari kufuma bvudzi rake risipo saka kureva kuti pane munhu anenge aine mushonga ari kuganga ari kushandisa mushonga zvinhu zvakadaro ndo paya pamunozoona vanhu vakuti musha washata hatitsvage munhu anochenura musha nekuti hakusi kuita kwakanaka munhu akadero anotone mushonga wakaipa asi munhu wekugara nevanhu iyi. Nhau iyi kusvika yakasvika yatone almost about 4 months yakaripotwa but chainetsa manje ndechekuti mukutaurika kwayaita paya pasati panyatsowanikwa munhu chaiye ari kuzviita asi madzimai achema kuti tinowanikwa tamabhurugwa samtime takagerwa saka takanga takamirira kuti tikangopedza zvatapedza touya nedare racho kuna chairman wedu wechiefs council vangezi votoraisa kuti titsvage munhu anochenura musha hafu weipapapa kuitira kuti munhu abata auzikanwe kuti zvaari kuita itsika dzakatoipa machinyakare wainzi mubobobo unenge uine vanhu ivavo saka pakombo nepahafu wezochokwadi zvekuita.